baba tauyawo kuno kutanzwa kuti mimi ndimi Samusha, ndimi baba wekumusha kuno. Mungatitsanangura kuti mimi muri ani kuno kuyemunza. Okay, indinoitwa Councillor Ruzai Muchaura, Ward 25 Councillor, Muzvimba East Constituency. Baba vemusha, makanzwawo here zvakashitika musha menyu kuzosvika patiri nhasi uno pari kunzi pane matsotsi akabatwa? Chokwadi hongu, ndakazvinzwa zvachitika mumusha. Ndingangoti zvachitika mumusha hazvina kutanga nhasi. Dzainingopaka history kekuti dzakatanga dzitori mombe chaidzo dzaibiwa mumusha. Vanhu vese taingoti wadi iri padhuze, but chataisina nyatsobata taisingazivi kuti vanhu ava vanenge vaitoshanda nevamwe vagari vatotogara navo mumusha. Saka kurudziro yangu yandaigara nichingotaura, ndaigara nichitaura kuti no, ngatibatanei tese semusha. Tabatana tese semusha, tikabatana tinokunda. Ende ndo patakazoronga urongwa hwokuti ngatiti kana tikangoona panei panzi pane vanhu vasvikirwa pamba pavo usiku, vanhu vese ngatimhanyei seraini rese takaungana tikwanise kubata mbavha dzakaita seidzo dzinenge dzichiitika munharaunda. Chii chamuda kutaura mimi kune vanoita zvemutemo iye zvinezvi kuti pane vabatwa, asi mukutaura nevamwe vangu vachiti isu mafungo dai vakagara ikoko zvachose kweupenyu hwese, imimi sababu yemusha vanhu havatobatwa vachitori pakati pekuchiita basa ravo rakaipa kudai. So chii chamunotarisa zvichiitwa nevemutemo? Nezvanga zvichiitwa nevanhu ava zvinoshungurudza, nokuti pamwe pacho vaisiya varepa, pamwe pacho vaisiya vashungurudza vanhu zvakanyanyisisa. Saka ndichitarisa kune vanhu vemutemo, ibasa revemutemo kuti vaite basa ravo nemazvo. Ende ndichitarisa hanguwo mapurisa vanga vachitibatsira pese apa pataigara chiti tikasangana nekuti paitwa papazwa pane padii, tikangotisa ripoti mapurisa vaibva vauya paground. Asi ndiringotiwo kumakotsi kwazvinenge zvaenda, ndinokumbirisa kuti basa riitwe nemazvo. Asi chandinoziva ndechekuti ndinokurudzirawo kune vakakanganisirwa kuti ngavaende kumakotsi. Zvimwe zvacho vanozenge vakublema vemutemo, but vemutemo vanenge vasina mhosva, because kana nyaya ikanga yaenda kudare, mupurisa anoita basa kuti anosunga munhu achinzi uri kupomerwa mhosva kuti wakapara mhosva yakati, then zvozoenda kumatare. Kana zvaakumatare, uya akaparirwa mhosva anofanirwa kunge achienda achinotaura kuti inini ndini ndakabirwa, nokuti mupurisa asiya achizoenda achizoti inini ndini ndakabirwa, inini ndini ndakabirwa, inini ndini ndakarepwa. Ndozvinoita kuti nyaya inge ine udzamu, inge ine umboo, nokuti vamwe mumusha umu kana mumareas akasiyana siyana vanozopedzisira vakublema vemutemo, but vemutemo kana complainant asina kuenda kunomhangara, kana asina kuenda ikoko, zvinozopedzisira vaya vekumatare pane pasina complainant ende pane pasina umboo hwakakwana. Saka vakangogara mumusha chete hazvibatsiri. Ndinovakurudzira kuti ngavaende kumatare, nyaya ikanzi kuenda kudare musi wakati ngawanikwe vachienda kuitira kuti basa rifambe zvakanaka, tisazoblema either mapurisa kana vekumakotsi. Tinoziva kuti kunyanya kuvanhukadzi kana munhu achinge abatwa chibharo zvinotoda ushingi kuti munhu amire achiti inini ndo zvandaitwa. Iye zvinezvi zviri kunzi vanhu havatoda kuti taisiya tarepa, asi vanhu vanga vachinzi vari kutya kutaura. Vachinge vataura vari kuwana rubatsiro rwupi? Nekuti dzimwe nguva munhu haazivi kuti ndoita sei. Imimi pane rubatsiro rwamuchapa here, kuri kuti pane abuda pachena kuti inini ndakabatwa chibharo? Right, kana pane anenge vabuda pachena vese tichaedza kuti tivabatsire. Tinochatsvaga kuti vemakanseling vanouya kuzovabatsira nekukansela apa vemutemo vachiita basa ravo, asi tichaedzawo nepatinogona napo, nokuti kubva musi wazvakaitika vachinzi vanhu vabatwa. Iniwo semukuru munzvimbo yeward 25 ndakatungamirwa nababa vangu, baba kuda kwashe Manhanzva, ndo MP wenzvimbo Zvimba East Constituency. Baba Munangagwa vari mutungamiri wenyika ineyi, ende vanogara vachitaura kuti hatisi kuda zvinhu zvinodhaka nevamwe vanhu vanokanganisa magariro evanhu, kuti vanhu vagari zvakasununguka. Asi ndichaedzawo sakansela, ndokuti ndakatomboedza kuti mapurisa vabata vanhu, ndakaedzawo kutsvaga fiyo yekuti vanhu ivava vatakurwe vawanikwa vachienda vafambiswe kuti vaende kuno mwaindi dzaende kuchipatara, mwaindi dzachibva azotorwa achienda kupolisi. Saka sakansela ndakwanisa kutorawo mari muhumangu kuti vanhu ivava vadi vatakurwa vaendeswe kupolisi. Ende ndichakurudzirawo kuti vese kune vakaparirwa zvese zvakadai, vakakanganiswa kana vakarepwa, sakansela mumusha ndichakurudzira kuti kana vachinge vasina mabhazi, nekuti makotsi edu
chimwe chinonyanya kukanganisa vazhinji mumusha umu vane kubirwa kakawanda kwavanga vachiita. Vamwe vanobirwa huku otozopedzisira aregedza kuenda kukoti because anenge achikalkuleta kuti huku inoita mari. Saka ininiwo sakanzela ndichati kune vava vakakanganisirwa tichaedza kune patinogona napo kuona tingavabatsira sei, nekuti vamwe vanenge vasina mari dzemabhazi. Asi tichikurudzirawo kuti isu sehurumende tiri kukurudzira kuti makotsi baba Mnangagwa vari kuedza nepavanogona napo kuti ati wandei. Tine chikurudzira kutotiwo zvichienderera mberi kune vemutemo vese tikumbira kuti makotsi aramba achidzoka achiuya mudhuze, nekuti tichitarisira kuti munyabhira munge mutori nekoti. So munhu anokwanisa kunge ramba achiendawo koti chiende mutemo. Vamwe vacho havatozive mutemo vanotadza kuenda kumakotsi, zozopedzisira nyaya dzayo dzoita kunge vemutemo vasina kuita basa ravo, but munhu anenge akaparirwa zvanenge asina kuenda kudai. Tichibva ikoko tatonzwa vanhu vachitaura kuti pamunhu akanongedzerwa nemunhu akanga abatwa vakapakata achiti uyu ndiye aitudza information kutaura kunoku adzoka zvakare mumusha. Ini munoda kuti kudini izvozvo? Ya, pane kunzi adzoka mumusha zvinoitika kazhinji ndezvekuti kana nyaya dzakuenda kumatare uyo anenge achinongedzerwa kunzi ndo zvaakaita, but munhu anogona kuti aenda seizvozvo hatingati vemutemo havasati vakuita basa ravo. Vemutemo vakuita basa ravo, asi vemutemo vanozoita tsvagurudzo nekuti munhu unenge uchinzi uri kupomerwa mhosva yakati asi unenge usati wabatwa nemhosva. Saka vemutemo vanoita tsvagurudzo, asi isusuwo semutungamiriri tichitarisira kuti vanhu vakaita seivavo tine madzimambo muarea medu tisingavadi zvachose, nekuti vanhu vari dangerous. Musha mama musina rugare, vanhu vanga vasati vacharara mudzimba. Vanhu vari dangerous kuti mekuita swesi kuti vanhu vanga vachiuya nezvombo zvavanenge vakapakata, and information vanga itopuhwa mumusha imo kuti pakati vatambira vepakati pane zvakati. Saka vanhu vari dangerous, vanhu vanenge vari mumusha imo, zvokuti inini sakanzela wadi yanga isati ichanyanyofadza, and wadi yedu pairi danger zvakanyanyisisa iwadi iri padhuze neHarare. So vanhu vese mbavha dzese zhinji dzinouya futi dzimwe dzachina dzichizogara mudhuze mupi imomo, ende munotogara navo musingavazivi. Asi ndoda kungotenda zvakanyanyisisa kuvanhu vemuwadi 25 kunyanya mhuri yemuSunside Central nekubatana kwavakaita, ndichiti muwadi mese dei vagara vakabatana saizvozvo. Tikagara takabatana tikanzwa kuti pakati tikakomberana zvinoita kuti zvifambe zvakanaka. Ende uyezve toda kuedza nepatinogona napo sakanzela ndichiburikidza nemutungamiri wangu honorable kuda kwaChemananzva, tiri kuda kuti muwadi medu muve nepolice base, nokuti zvimwe zviri kuitika ndezvokuti mbavha dzadzonyanyodherera munharaunda nenyaya yekuti munhu anga achitarisa kuti distance kana munhu mhosva ikaparwa munhu paanozofamba kubva muwadi 25 next police iri kunyabhira. Saka distance yacho inenge yakareba zvokuti munhu anga achisvika pakutongobirwa kana kukanganisirwa distance kunoenda munhu kwakareba. Saka pakaitawo police base zvichange zvakutibatsira. Saka taakutoedzawo ndaitotaura nemukuru wangu honorable kuti tingaita sei kuti tiise police base munharaunda zvigokwanisa kubatsira vanhu. Mhosva dzakawanda dzachiparwa ende vanhu vakubirwa huku, vari kubirwa mombe, kunyanya mombe dzapera futi muwadi imomo. Saka tikungofungidzira kuti makororo aya ndo zvimwe zvavanga vachiita. Aiwa, mashitenda.